chokwadi pano panombore guambwa 1934 wona apostori vajesu ndopatakaonekerwa nokuti vakanga vamuramba Afrika yedu. Zvino pomwedzi waAfrica zvakauya akasoropodza imba yake akati handichadi chimba chamapango. Meseji yangu kwatiri tose neni ndeyokuti isu ngatibva mudzimba zvamapango. Zvamapango ndezvitiko makuhwa mutiri kuita, kuvengana munovengana, kurevana munorevana, hamuteeri muchiri mudzimba zvamai. Ingava leadership, ingave bishop today. It's not guaranteed kuti kana ndaita bishop ndaita automatic inda kudenga. Afrika. Initofana kutamawo muchimba changu chamai. Vamone chinya, mune zvirudu babasa raMwari. Amen. Vamone kukudzwa babasa raMwari. Amen. Pamauteereri tinobva kuna vamwe. Amen. Afrika. Amen. Unogona kuva muperekesa Judas. Amen. Wakaperekesa asi haana kunopinda. Afrika. Amen. Umwe wakagona inodzidzwa nabishop Mudenge pano ndiye rakabva chifeve. Chifeve chaiva chifeve asi vachanyi vasvika vakazotaura Afrika yedu yamubatanoya kuno Afrika. Chifeve chakazogona kuti chotaura navashoti zvamakuzotora nyika yenyu muchaitira chivo baba vangu, muchaitira chivo mai vangu, muchaitira chivo hazanzi yangu, vanun'una vangu vokukama gwagwose skai vose varinge vari pano pamupako nomucheka vakanzi vasungirepo havafi. Chifeve chakasebva hama dzacho. Isu takauya kuupenyu usingaperi kwatakataurwa pomwedzi wechi why should we hate hama dzedu? Ngativakumbire pamberi paMwari. Kutuma kwapomwedzi waAfrica kwakatodzika 108 mangwanani. Kumbira shamwari, kumbira vavengi, zikakwasha vosono vadini. We should never have my enemies. Vanotadza ngativakumbire pamberi paMwari. Afrika yedu. Saka ndinokumbirisa isu savatungamiri kuti eno Mwari akatibetsera. Umwe noumwe handiti une chimba chako chipi, asi chivi chose nokutadza kwose chimba chamapango. Umwe noumwe ngatsvake anokundwa napo kuchirike kurambwa nezuva rokupera. Afrika yedu. Nosoko rati havazi vose vanoti kwandiri chese vachapinda muchegokwi asi vanoita kuda baba vangu vari kudenga. Saka kuda kwababa vari kudenga ndokuti savatungamiri nokumakereke kwatogara ngatizi vanhu kuputsa zvidziva zvamapango. Kataputsa zviva kutanga kondiri somutungamiri ngatiputse chimba chamapango. Iwewe somutungamiri tanga kuputsa chimba chako chamapango. Afrika yedu. Kana tadero manje takubetsera muranda waMwari. Afrika yedu. Saka ndinoshuva chose kuti ndozvandashuva kuti timbotiwedzerei, asi ndine mashoko maviri andinoda kuwedzera mubhaibheri anoti 2 Korinde 5:17 yananiso iri muna Jesu Kristu. Saka kana munhu ari muna Kristu, kana munhu ava muna Kristu Jesu, wava chisikwa chitsva, zvinhu zvakare zvapfuura, tarirai zvose zvava zvitsva. Imbomire ipapo. Afrika yedu. Afrika zvinongoita zvitsva koga kana wabva mukuita kwako kusina kwana. Afrika yedu. Kana tikangotama muchimba chamapango toenda kuimba yedombo, katapinda paimba yedombo hapana chotipwe, zvose zvakakwana. Vanotiona vanoona Mwari. Afrika yedu. Vanotiona vanoona Mwari nokuzama zino nzoma aMwari. Toro 72 uyamo